Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifambira. Dojibondora tete. Takatanga kuona namba za zitanomesa rore. Dana ni mtume wangu. Takatanga kuona namba za Gilbert Kapungu 2021 Banda banda mtumaini. Namba hizo mwana akafona huyu tikadaira anokata. Yani andita alo mkoma na mimi wake. Kana nesa nipe namba za katalo nesa nipe namba za seke. Sei hiyo washakatoro. Kwa nasi akasenda message kana eti Aisha nisafoni akasenda message leo nikaona ilimo unozuja isi yako ile kata ndizo tena ndajizo so bata fura esapa anaungenda zvichicherechedza foni yake kana kuti kunyanya kuongorora then gorapera akaita dzimwe namba dzakafona ndadaira mudyo bali vakari ndo bandamubvunza nakona akafona namba dzakanzi hostels ndedzani dzarikuona ndatandadza munosvika madii kutaura naye muchipedzera naye munhu wacho ndandokutaura naye ndachitataura naye ndaidera foni iri pachaja ndabuda nayo kuti ndobvadi obakata ati okay pakanaka saka ndakatanga kuti kususpecta futi kwakwadzotumwe musi kupinda mba ndari pachaja kwakapinda message yapinda message ndakana message tobva ndaivhura ndakofudza munhu anga akususpecta tobva ndapesa namba dziya tobva ndadziona zvakare ndedzagilbert Kapungu tobva ndabvunza mai ndikati ko iwe paya goreriye vakataura kuti munhu hauziyani naye ko uyu munhu semu nhamba dziri kudzokerera dzichitsvaga ipo foni mako achinja madai ngandikwanisa kuita katatu saka kundiudza here kuti munhu uyu ndiye ari kutsvaga nhamba dzako kana kuti iwe ndiri kumupa nhamba dzako munomboziyana papi nemunhu iye takatanga kuti takaungoeka kusirawirana ndambonyaya kuti nyatsotsvagidza chokwadi tobva ndazobuda ndadzoka ndaingoona zvaiita mudzimai wangu ndandingosuspecta kana kuti ada kutaura nezvakanaka angasaitaa kutaura pakanaka takusvika muchristmas pane tunyatunya twakaitika tobva asini pane zvinhu zvandikugusikana pane mukadzi wangu achitaura tete vabvuta wakati kana zvirizvo zvauri kuita siyana nazvo zveiyari pakanaka ndakutora chiri line rapo reEconet tanga kushandisa ndatora line riya Kapungu haana kuwira sama message tichipindirana naye then zvadaro mukadzi anga akushandisa rimwe renet 1 ndakamupa aushandisa renet 1 riya panguva yakazoona airtime akafonera uyu line ratoka ndati okay kamberi apa pana ndichikupindira mamessage vatanga kuvuka tiani asikudzana pese wangorombotaura nani tiani zita ndakataura sekuzwa kwake pamwe asiro raiziya akati acho zvaiziwa kusvika communication yobva ikatika pane line randinarechi reEconet yemudzimai then tafura tasvika muchristmas new year akaenda kumba adzokera pane tunyaya twakangoitika neumwe wake friend yake technology nyaya ndachikabuda pandachida kuenda pandachinipawo namba pane namba dzandikuda mulaini rapo renet 1 foni yanga aisa password chikonzeresa password ini pandakatora line ndakaisa password pafoni yangu nekuti aiti akaona mamessage odeleta aibva uku saka ndakabva ndaisa password kuti asaone mamessage aipinda foni ichicommunicata nakapungu then pakaziva kuti abva isawo yake password
ati hapana chakaipa. Then musi uyu wandakadzombera nhamba akaramba akati asikuda kuda nhamba dzani. Ndikati iwe phone line ndaishandisa iyi, saka unoramba sei? Mune macontacts angu akawanda arimo. Akati handisikuda. Paakabuda ndotora line iri ndoisa phone mangu. Ndaisa phone mangu, paakadzoka akaona line ratoka. Ndoiziva kuti tanga ndipe phone yangu, ndipe line yangu. Takagara pasi vatanga kubudzikana phone. Uyu phone yabva nyanya kuvhurikira imbori nei? Takabva taramba futa tosinza tikati apa pane vanhu vakapinda mukati vatanga kubudzikana phone. Takudzana pacho peta ndaona kuti ndakura phone line zvisinatora. Mandaisa chihuri nemunhu mataja munhu mandabuda ndaisa chihuri nekunzi ndabvara tu nekunzi iyo bajamba nekunzi kusera kasina papula pa. Aya anbatira bhemba nesina chakanasi kutema. Mandabotiza ndipo ndazotsoka. Mandazomai kuenda kwasisi wacho. Andonyaya iripo. Nyaya iripo yetiyo yaida but nyaya pane nyaya iripo iri kuitika ndo vanangu watsanangurira so. Iyo bazotera kubva asvika shuwa aurada mene noise chi. Bazamaona ndo vatsanangurira pinangura kuti achingomira iwo ambodini achadzingodzikana. Saka paakapinda achadzingodzikana pedza paya akapinda kuti ini ndakwenda tasona nyara chi tsamba kuti enda kubisa richingeta chi wana. Obvisa maini blouse ura ere maini richi kuti andinoziva kwandichadi kwandichaenda. Obva abuda kudzokera kumba. Tagara mukati angatichiri pamhasha dzadziri tinoziva kuti nhava yacho iri papi. Ndadzokera kumba tasvika pamba akanzi abuda nevanhu. Pataenda kwaamai akanzi ambosvika kunoku akatombosvika kuna mukoma achiti anda kubisagogora chadi murume. Akanzi achiiti zvinya yacho ndei kazinini hamusima munopa kana tida munoaaiwei. Vangoti ati pakanaka tadzokera kuti tichavabata tivataurire kuti titaurira ndinono tichiziva kuti nyaya yacho ndei. Takasvika indobva ndazodzokera pamba. Tadzokera pamba phone yake yanga ine password. Ndaita plan phone ndaifura. Ndaivhura kune mamwe message akapinda anga ari makuseni. Kuti aiwa kuti pane conversation dzanga dziripo. Message yopinda. Ndaona kuti akazanza totendezwa zvaitika makuseni. Adzangwa 4:10. Ndafunga ndakupindura achada kuti kupindura akushamisika kuti takombe ndiani. Uyu angato pazvakaitika paakadzokera akabva ndashandisa phone ichi yeshamwari yake kusatsa phone ndadii ndatorerwa futi. Ndo wandaenda kuya zidata kuti ndizozviziva kuti afona nefona ndakaenda kuti kumbira phone iyi ine maminiseri ndoda kufona ndinzwa kuti mai afamba zvakanaka. Ndichida kutoenda kunotsvaga information. Ndasvika pandakasvika mune ndadipe phone yangu ndaipa phone yangu ndasvika mune numbers ndotsvaga kuma message anu taratano problem. Ndachienda kuma contacts ndaona namba dziya dzirimo. Ndamubvunza ko namba idzi ndedzani. Akati handidzizivi namba dzinofone menyu. Handidzizivi. Akati aiwa nditaurire chokwadi kuti namba ndedzani. Ina ndoka ndodika ndinasa kuda kuziva kuti namba ndedzani. Aiwa dzakasevwa na SmartTV kuti kutari phone yanga haiseni mamessage kana isina kusevwa saka aiwa ndo haisiya ndikuda iwe. Pamabuda imi muchiperekedzana haana kufona ere. Akatanga kumboramba ndikati okay phone ndakuenda naye. Saka ndakati phone ndakuenda naye abva nditi usadaro. Mutono yangu nyaya iripo saka imi mukatora phone pane zvizhinji zvinozoitika saka please ndachema musadini. Ndiri kuti murume anosangana nematambudziko iwawo musi waanofunga kubuda haumudzori. Because akaona kwaanoainirwa hembe kwaanopisirwa toothpaste patoothbrush nekupiwa mvura yekudziya yekugeza mukana ndo kwaanoenda ikoko. Kana aenda ikoko kumudzora kunonetsa. Mukadzi ukazwa murume kuti makumbo angu ane kakuita numb, handiti tora makumbo iwawo aite hot compress womaseja makumbo iwawo. Unoona kuti murume nyangwe mari yanga asikadi kupa anokupa, kana secret yanga asikadi kutaura anokutaura, because anenge akona kuti you deserve that. Mai imi mune mhosva yekudanana nemukadzi nemurume wemunhu, knowing very well kuti murume wechii. Saka imi muchapawo mukadzi wake
munofanira kuzopiwa nhamba dzake neusiya nhamba dzemukadzi wako dzake iyoyo unosiya nhamba dzemukadzi wako. Anofanira kuwanawo mombe dzake 2 kune munhu angari kumutorera mukadzi. Kana asina mombe 700 US by 1 April. Then mimi baba makatapirirwa nezviro zvisi zvenyu, vamakanganwa kuti handi zvenyu. Ukaona murume uchifonera mukadzi wemumwe murume, murume wacho udaira wokata, kwandiri that's being very disrespectful. Mangwana wofona futi pafoni yangu yandakazvitengera nemari yangu, utaure nemukadzi wangu zvekuti uyebota rangu. Unenge wamushuwa. Just for being disrespectful, imombe yedu $350. Then kudana nemukadzi wemunhu uchitoziva imombe 3. Saka iwe unobhadhara mombe 4 kune murume, 2 by the 1st of April, then the other 2 by end of June. Nembocho mushapo wacho wenzira, ndiko kuti bambo muzozive kuti kamudzira kanochengetwa, kamudzira kanoshaisha rufaro pambo ikanokyafo, kamudzira kenyu ngakadzidzire kugara kanofanira kugara, ngakasangobude vakasingafaniri kubuda. Uruziva here baba? Ndikuita mambo. Yes. I'm here kuti makumwa kuti makakanganisa, but musakanganise zveba. Mushapu ndio kuti musakanganise zveba. Asi kana mabhadhara mombe kana mari, hazvirevi kuti mukadzi wawe mari pamhosva. Mukabatwa futi imhosva. Zvekuti vanhu vachiri vese here kana kuti havasiri vese, that is for the two to decide. Kuti vachiri kudana here kana kuti havachadii, havachadana. Asi as long as vachiri vese, kundooneka futi urikukisa mukadzi iyo imhosva futi, munodzoka futi pano. Tichese here bambo? Zvamukunzwa, zvamutaura ndekuzvinzwa mama. Yes, chidzidzo kuna vamwe varume kuti ngatirespektewo vakadzi vamwe. Wariko vakadzi mama wasina basa nevakaroora neasina kuroorwa baba? Muzwa baba? Waniyo vakadzi wanoti wakaroora nevasina kuroora, uyai nenyaya yekuti handisi munhu wemunhu, mari yako chete. Wadi. Saka kana mudzira wenyu usingakwani bambo, wariyo mari yenyu chete. Asi maenda ikweyo musakanganwa kupfeka, nekuti uchakwadza wamwe wasina chii. Can you imagine mairi marara newe? Indi ndikataurika ari kuita nekunakirwa kwakaita ndimika. It means even makayakota nisina kana sipuni, makautara kukamura nemaoko
pasina neprotection. Saka by so doing chii chamakaita, you endangered his life. Uyu kana anga ine chirwere, mune chirwere, uyu asina chirwere, matombo chirwere. Uyu abva nechirwere akutakura nacho kubva kumba kwenyu kuenda nacho kupi? Kumba kwake. Akupa mukadzi. Uyu akazoita musikazwa kuseri, nyika yakapera. It's not right. It's not right. Wakadzi ngatikutsikane, varume ngatitise ngatikutsikane. Handizvo here baba. Right. Kana muchibhadhara izvo, hamubhadhara unotouya nemari yepano. Want to make sure then for mari ushenzi ande yedu togare zvakanaka. Ndinenge ndamubatsira pamwe iye zvakasenzatsanangura kuti akatanga kudanana naye isati rangu pamwe achiri kumuda kunge ange ari mukadzi wake, pamwe achiri kuda kuti ange mukadzi wake. Saka ndati izvozvo handisi ivi muri two nemukadzi wako ndii muchadhisaida kuti muchiri mese here kana musiri mese. Uyu haana decision yayo kutama, haana decision yayo, decision yako. I'm sorry now. Yes. Inini tika nyaya imatoipedza, asi ndikabva pastage panapa ndichienda kumba ndisina kukumbira, ndisina kutaura zvandinoda kutaura, ndinenge ndiri ndurura. Inini kutaura chokwadi, according nemawanire andinoita mari nemombe dzamatema kuti ndibhadhase, handisi kupopera kuti mombe dzakawanda. Asi inini ndiri kuti according nemawanire andinoita inini nemadheti amapo, chokwadi ndinokundikana kuti ndipedze kubhadhara muri paiwo. According nemawanire andinoita mari inini mazire ndiri ndaona kuti ndikasatotaura izvizvi pamberi penyu ndingava mureve wenhema, ndikafuratira kuenda kwahondi ndichiti zvapera. Nditone chokwadi unless kana mwari wakandiprovaidawo dzimwe nzira dzekuwana nadzo. Asi kana ndingorama mararamiro andinongoita nguva dzese nemhuri yangu, mafizi mabhadhariro andinoita, ndandikwedza kuzvifunga ndakanyara, ndinganyeva pamberi pamambo mutasa. Zvaurikutaura hazvimboshandi, ngekuti wemukadzi wemunhu iwapa wanga uri kuzviita, wanga uri kuti zvii une chuma yare wakabvisa kuna bambo wake iwe hapana, wanga kuti wakabva mudodori kuti anga ari kukufarirawo kuti ukokududzira kuti ndine murume, iwe wakamubhata-bhatawo zvawakamubhata aibva ati okay, asi aiziva kuti ndine murume wangu, iwe rwati bhora mbiri. Saka mambo ati kutora mukadzi wemunhu imhosva, wangoda kuti Mambo wangu inga wandatsanangura mambo wangu kuti ndatokupa mukadzi wanga ndatochema uke ndandichifunga kuti period ikati rebei, mwedzi yacho ikati rebei, kwete nhamba yemombe.
ndine ndichiti pese bhozi inini abe banana farm saka wanorima mabhanana ndofuna munyatsouzvise Inoda mubvunzo pani. mungadzokura here kundibvunza okay april iye ataurwa kupera kwaApril zvinoita ndinoya nemari yandinoenda wana iyi handisingagoni kukonza saka ndine urombo sore ine mubvunzo wandabvunza regai ndinyara inini ndikuti anowanzira ndiri kuti inini handisi kana uri kuchema kuti time yaita chii yaita shoma akana ndandati 2 by end of chii April handisi ndakuti 1 by end of April then 1 by end of chii June, then 2 by end of August. ipapo ndingatotenda mambo vangu tikuona sekunge zvinoita Sangatiite izvo. Nani chikumbiro kutaura pandazi ipatala chikopandai chinotipatala Aiwa, izvo zvomutsu. Munobatana mutsu. Ndanga makanyengana mutsu. Makambokisana. Makakisana here. Kamwe. Handanga makaenda bota mutsu. Saka wadoita chikubhadharira apa ndanga mamuita iye achiita ichita. Iye achiita ichita. Irreciprocal action. Ende vaiitira namuziva kuti mukadziri nemumwe. Iye achiziva kuti mukadziri. Kuzotobva ipapo vaizobva mamwe yasamana kumboka kuti usvika yamawanda. Vamamuitira mubabweyo. Iyo asi chokwadi Right, you have to pay. Disgusting.